Haleluya, hama dzinodikana. Kaverenga shoko raMwari kuna Exodus chapter 20. Mwari vanopa Mozisi mitemo ine 10. Pamitemo ine 10 pane umwe unoti usava navamwe vaMwari kunze kwangu. Uri kuona kuti tine vanhu vari kunamata zvimufananidzo kabisira. Ndakutaura pamusoro penyaya yemitupo, totems and their powers. Tinotori navanhu izvezvi anozviti chihera, chihelele, vanozviti tiri vaera shumba nyakudirwa, shumba mhazi mutasa, vaera mbizi, vana mhofu yomukono, vana samanyanga, vana mamoyo, vana shato. Yese iyoyo mitupo. Makarekare mitupo iyoyo yakanga yakanakira chinhu chimwe chete pane zvizhinji zvimwe zvose. Yakanga yakanakira for identity or identification. But for those totems to be established, paitwa sungano kana kuti pane ma-covenants aitwa. Mitupo yatinayo, they are demonic. Therefore we need deliverance. Mwanga tiko bishopu vakutoti viringa itsika dzedu nemagariro ichokwadi. Uri kuona here kuti mitupo inopesana neshoko raMwari. Bhuku rinoti Mwari vakasika munhu nemufananidzo wavo. Vakamupa simba pamusoro pecreation yose yavakanga vaita. But munhu iye kwakuzvitanga kuzvifananidza nemhuka, kwakutanga kuzvifananidza nembada nenzou, kwakutsvaga iye equality nenzou, iye munhu kwakuzvifananidza nehanga. Okay, regeza ndikutsanangurire. Unotenderana neni kuti nguva zhinji vanhu vanobvunzana, unoera chii? Unoera. Pauri kuti unoera, uri kuti what do you make holy? What do you holify? Chinonzi kuera is something that is sacred, something that is holy. Saka paunobvunzwa iwewe uchiti ndinoera mhofu, uri kuti isusu kwedu kudzinza rekwedu we have made mhofu a holy thing. Ndiani mumwe munhu angagone kuva mutsvene kunze kwake iye Jehovha? Kureva kuti takabvisa Mwari pachigaro chavo cheutsvene, ndokubva taisa zvinhu zvakasikwa naivo Mwari, ndokubva tatanga kuzviremekedza kupfuura ivo Mwari, ndokubva isusu tazviisa pasi pezvinhu zvakasikwa naMwari, ivo Mwari vakatiisa pamusoro pezvinhu zvavakasika. Saka mitupo yatinayo, vana chikona mombe, vana maromo, vana madhuve, vana masibanda, vana mhofu yemukono, vana chihera, vana dziva, vana shato. Unotozoma kuti ndinoera shato. Naiye Satani akatozviziva kuti ndinotoda kutsvaga pekugara pakati pavanhu. Ndakadzingwa kudenga ndikabviswa utsvene hwandakanga ndapiwa naMwari, but I want to retain holiness iyoyo. Ndokubva apa vanhu mitupo. You need deliverance from totems. Ngasangane in our next episode. God bless you.